Saka nyaya yeshuga, chii chakaitika pashuga? Shuga, shuga iri kuwandisa muvafana. Uri kuona vafana vakunyanya kuwanza ngoma, zvoizvo zvekuti ndo zviri kuvaondesa nekamusombodhiya, zvekuti munhu ari kuodhesa musombodhiya haasiriye, asi Jah Love here? Jah Love akuondesa musombodhiya manje. Hanti ndiye akaimba zvimwe zvinhu, musombodhiya, zvokuti anenge achitomaketawo rimwe product wese. Kweni ndakaimbawo Pacific, inoti ndoyandobhema iri reply yekuti musombodhiya. Saka Musombodhiya, that is an illegal thing, zvokuti wakatozviimba uchizvipesedzera vamwe vanhu kuti zvimwe zvinhu musombodhiya, mumwe munhu anototo they get, it causes confusion wese. Afunga kuti zviro, ei. Anotofunga kuti kamusombodhiya kacho totomboda totokanzwawo wese, zvokuti anenge achida kutokaonawo. Kubva kamuadhidi. Weze obva ateseswa kamusombodhiya, odhakwa ruwa ngunzu, obva otsvaga song yekuimba weze, uchidhiswa. But ane mamonya, hanzi pamamonya ipapo. Pamamonya ipapo, iwe chimboratidza kuti imonya here akawanza kamusombodhiya, akakaregera izvi nezvakusimba, chazowedzera vhidhiyo yacho kana anyanyisa usimba, ndopachaimba pamamonya ipapo, cause handisati ndamboona munhu monya here, kanzi ari kumonya tuani here, chiko chiri kumonyazoiti nyaya yekumonya anhu mutsipa here, kana kuti nyaya yekugwina mutsipa, hachaziva kuti chachiko ichi. Pamamonya ipapo. Kumonya kukugwina here? Saka monya munhu anogwina, vari kuuraya vanhu vafana kuona zvinhu zvavari kuimba. That is crap. That is crap. It's crap. They're singing crap. So how about Bronkley? Bronkley is not to be found. It is overtaken by DPH, not PG, not PhD Ministries. DPH, not PhD Ministries. Saka chiri better iBronkley kana kuti DPH kana kuti Munhu Stalix? Munhu audzidzira mwagoma anenge asingagoni kuti DPH, anenge achiti PhD, saka achimwa PhD, anomuisa mvura mukandi, obva takaudhomoka, tanomuda chinhu, obva kangana kuti achiisa pai waizi nokupenga kuti vafana vakawanda waizi anoti ndivhudhe makandiyo here, anoti ndiJah Love risvirwo mhata, anoti inazva basa nazvo, nditoda kuti tosangana pamamonya ipapo waiziya, cause ninira tongosangana neni, ndingofamba ndinitsora, handatenga dhiraivha motikari yangu inodhura, nokusvipira nandaumamira. Ani? Azvinzwa wacho. Oh. Ibva wadzima. Alright, kamigara kandidzime nai mandidzime. Dzima.